ngetichiona zve Facebook, but I'm so blessed the ministry yenyu Mwari vakaitira nyasha zvikuru. Tinotenda. 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6. Chanataura pamusoro perestoration kana kudzoreredzo. Tichaverenga. One day the prophet said to Elisha, "The place where we meet with you is too small. Why don't we build a new meeting place near the Jordan River? Each of us would get some wood, then we could build it." "That's a good idea," Elisha replied. "Get started. Aren't you coming with us?" one of the prophets asked. "Yes, I will come," Elisha answered, and he left with them. They went to Jordan River and they began to cut down trees. While one of the prophets was working, his axe fell off and dropped into the water. "Oh," he shouted, "say, I borrowed this axe." Elisha asked, "Where did it fall?" The prophet pointed to the place, and Elisha cut a stick, threw it into water at that spot. The axe floated to the top of the water. "Now get it," Elisha told him. And the prophet reached in and grabbed it. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Pano paita varume vafunga kuvaka. Matemo vanawo kunowanika huni vanokuziva mapango acho. Vada kuenda pane akaita pfungwa yakanaka ndokubva aita a request kuna prophet Elisha kuti munhu waMwari zvakadii kuti dai taenda tese kumhiri kwaJorodhani. Havasi kuda kuti Elisha aende kundotema huni, but vada kuti Elisha angovapo hake. Vari kuda the presence of the prophets ivo vachiita basa. Kureva kuti munhu akaita request iyoyo anga amature pa prophetic. Why? Nokuti kune zvakazoitika kuJorodhani zvaingoda Elisha. Vakavaronga kundotema huni, mumwe nemumwe aine demo rake, vachiziva kunowanikwa mapango emunhu kumhiri kwaJorodhani. Vada kuenda, mumwe ndopa akataura kumuprofita zvikati, "Mukuru wangu, zvakadii kuti tiende tese?" Munhu waMwari ndobva ataiwa pakanaka handei. Kureva kuti Elisha asiri akamanikidzira kuda kuenda nevarume ava, asi kuti murume pane akafunga kuti tinongoda kuva neuwepo hwaMwari tichiita basa. Uzapane nguva yekuti vanhu vanotsvaka uvepo hwaMwari pakati pebasa. Kongoita vaamachuo vanotsvaka uvepo hwaMwari vasati vatanga basa. Mfundisi tasangana nezvakamira sekudai mukunamata. Kuti munhu anoronga dzaanoronga woita zvaita kana zvabondera, ozomanya kuti ndibatire munamato. Ndandakahodha zvakati kana ndakatotengesera vanhu vanoti havasi kubhadhara. Kureva kuti pane munhu paanogona kutanga ega nepfungwa dzake nekuronga kwake, asina kutanga hake naMwari. Asi kana bhizinesi raakunyura manje, ndopaanotaiwa munhu waMwari ngaave panzvimbo. Regai ndikudze hama dzangu, tsika yaMwari haisi yekupindira musituation yanetsa. Tsika yaMwari ndeyekupinda mumunhu achapinda musituation ichanetsa. Ndofika tikaenda pana John chapter 2, pane murume akafunga muchato wake ndokubva asheedza Jesu pamuchato. Chakatanga kuitika hakusi kupera kwewaini, chakatanga kuitika ma-invitation. So ndinofara kuti anga ari mature, akaziva kuti Jesu ngaave pamuchato. Jesu haana kukumbirwa kunzi aiwa waini yapera ari an outsider. He was part and parcel of the team. Kuna kuti murume chaakagona kuita pakutanga kuziva type yekukoka. Usingaziva kuti zhinji chaitika kumberi, but kana wagona kuziva pekutangira. So vanhu varikuda kundotema mapango, matemo vanawo kunowanika miti vanokuziva, but kune umwe wavo amature prophetic, because these are the sons of the prophets. So ndofunga Elisha akatoziva kuti chichakura manjeshi. Vamwe vanyarara vane pfungwa kuti takuenda. Umwe ndopa akati, "Mukuru wangu, madi kuti tiende tese." Kureva kuti ane pfungwa yekuti we need the presence of the prophet in our midst. Simba tinaro matemo aripo, but akungoda uvepo hwaMwari. Why? Nokuti kune zvinogona kukurwisa iwe une zvinhu zvakarongeka. Vanhu vane machallenges muupenyu usafungidzira kuti havana kurongeka. Kune zvinorwisa vakarongeka, kune zvinorwisa vakangwara, kune zvinorwisa vakafunda.
So there are times yekuti munhu anogona kuti akatarisa mamiriro zvinota zvinhu zvese zviri improper, zvinhu zvakanaka, regai ndingoita, but uchaona kuti varume vachiziva kune miti uye vaine matemo, but akangoziva kuti asi uvepo hwemunhu waMwari haufanirwe kushayikwa. Simba tinaro, matemo tinawo, zvese zviripo, but we need the presence of the man of God in our midst. Hama dzangu, with all humility, ndauya kuzozivisa church kuti tanga naMwari. Pachinhu chese, no matter unochigona, unochiziva. Osa hakuna chinhu chinokuembarasa kana kukuhumiliata kuti unochigona but chakuramba. Wakarongeka zvinhu zvinogona kuzviita, but izvezvi zviri kutemesa musoro. Wakatofunda kusvika palevel yekuti ndo type inofanirwa kumanage zvinhu izvi, but zvinhu zvacho unokushaya kuti inda zvakundinetsa zvinhu zvakapusa kudai so. Osa hakuna chinhu chinobohwa sekuti zvinhu zvakangopfava so, but iwo zviri kukutemesa musoro. Matema aripo kunowanika huni kuriko, but anokuziva kuti panodiwa uvepo hwaMwari. Why? Nokuti tikaita tsika yekudherera so kungoti aiwa zvinoita because ndakambozviita. Osa pane munhu anoshanda neexperience kuti nyaya iyi ndakamboiita kana kuti ninga akazviita saka ndakungonoitawo. Zvobva zvakushamisa kuti ko zvakuramba sei zvinhu zvawakamboita ukabudirira. Osa kutadza chinhu chawakambogona zvinoita kakuembarasa so. But ndogara ndichizviita, ndakazvijaira. Izino kuti kujairira une zvinhu zvawakajaira kuita. Mufundisi, mushumiri anogona kuzviita kuti inini ndinoparidza ndiri muparidzi, oregera kutsvaga Mwari, oregera kunyengetera, ongoti shoko ririmo ndinorova. Hakuna chinobohwa chekuti denga rinokusiya wakurova wega. Zvakuti wapedza wega unyatsonzwa kuti nhasi nandiri ndega. Chachinzwe pfungwa yekutanga naMwari yakakosha zvikuru. No matter unozvigona, no matter mari dzacho dziripo dzekuti unogona kubhadhara maareas anofanirwa kubhadhara, hausati wambonzwa munhu anorambirwa mari yacho iripo. Kunzaiwa papato ri fully booked. Mari yangu iripo ndinogona kuti sei pamusoro nzaiwa tukuita professional way azvichaita. Osa there are times yekuti ukatarisa mari iri muomononzwa sekuti unozvigona zvinoita, but pane mweya inogona kusimuka ichirwisa vanhu vane mari dzavo pachinhu chavanogona kutenga, chavanogona kunyatsopechesa nemari yacho iripo, but kune mweya inongosimuka kuti gore rino hauchitengi. Kutanga naMwari kwakanakisa, kuva naMwari muupenyu kwakanakisa. Beauty iripo ponamatwa kuti Mwari ndichengeterewo imba yangu. Nokuti type iri kubvutira vanhu dzimba ina kunaka stereki. Mweya. Avana vanyarara. Asamuziva ndora. Type iri kubvutira vanhu dzimba ukaitarisa wega unyatsoona kuti shuwa apa Satani ari kufamba. Osa pane pokuti ukazvikombisa kuti unenge uchaurwa murume kuti uri kushayei. Wandishorei. Haana chaakushora. Vakangoshaya Jesu muprogramu dzenyu. Beauty inosiyiwa iripo vachinotora izvozvo zvakakudaro. So pane nguva yekuti unotarisa kurongeka kwako, kugona kwako, wonzwa kakungoneta pakupinda muprayer nekuchedza Mwari kuti ave involved munyaya dzako, wotozoshamisika kuti zvakuramba sei ndakarongeka, anondisiya sei nemaqualities ese ari paya. Panotosiyiwa munhu ane maqualities pachienderwa chisina kana quality. Jesu akashayika panyaya iyi. Vanotaura mazuva ano kuti hazvipere mushe. Izvi rekuti hazvipere mushe zvinoreva kuti zvinogona kutanga mushe. Saka tiona zvakatanga mushe ipapa zviri boho, but kumagumo kune nyaya. So vanhu havakaenda nemunhu waMwari ndokubva vatanga kutema miti. Mumwe musoro wedemo rake ndokubva washotoka wawira mvura. Bible rataura pamusoro pe-ex-head, not the whole XR, the head part. Musoro wacho unotema. Kuna kuti kune imwe attack yekuti kana yauya muupenyu hwako haibate zvakawanda, inokusiya une zvimwe zvinhu zvaunenge wakatombatawo, but yabvuta chacho chine maresults, chine maeffects. Ndakati kana muri muwanano murume wacho unoramba uinaye but iye asinei newe, sene mwiri iyo uchitoremekedzwa kunzi ningi bananingi wacho manje ndo pane nyaya. Hakuna kwaanoenda chakaenda rudo iye aripo. Osa hakuna chinobohwa kuita shirikadzi murume wacho aripo. Jesu akabvunza mukadzi weSamaria kuti ende unoshedza murume wako, akati handina. Zvikanzi wataura chokwadi nokuti ari kumba hasi. Kuri kuti unogona kugara nemunhu asiri murume wako, but uchitofundzira kuti une murume wako. Kuri kuti mukadzi anga atomachiwa kuziva difference yemen nehusband.
Because I had to go and call your husband. I got to find husband patching a problem, but men iriko. Because I want to go watch a put your husband down, but you not fruit out tonight. Chaka see where I said, I got fruit to not husband. I can see a man. Chasa charasika mvura musoro wedemo. Chino chinonzi musoro rufukatese nochi understand. Ndochi ndine value even ukatarisa munhu kana akakuwara ruoko anogona kuita artificial hand. Gumbo artificial leg, but musoro nekufunda kwese kwana chiremba kusati kwane artificial hand. Why? Because icho chine nyaya chinonzi musoro. Yes, thank you. Chine value chinokosha chacho. Saka anochifuta. Unosara uri elder pachechi. Usiri elder mu kingdom ya Mwari. Adam akatanga kutsvagwa naMwari, akatsvagwa ari mugarden kwete abuda. Uzapane pekuti you be missing while you are still around. Adam haana kutsvagwa nokuti abuda, akatozobuda time but akatangirwa kutsvagirwa imomo. You can be missing while you are still around. Yakala pane mwenjimbo ndakati kare ndaimbofunza kuti Peter anga akatishinge kudari kwa muwadzidzi. Why nokuti pakabatwa Jesu aitevera. Ndikazodiscover kuti anga atori more dangerous than vakasara. Why nokuti aitevera kuti anoramba. Ari padhuze naye onzi muri mese kuti ndimuzive. Saka wamboteererei kune vanhu vane mweya wekunorambira ikoko. Aizve kune munhu anotora paconference kuzoramba zvekuparika. Arovhe ane mweya wapita wekunorambira kumberiko. Anenge akumaka shoko kuti hazvisiri zvako vapotsa kuva uregera hako mweya uri mari. Chechi epano pane vanhu vari kuziva kuti mapango ari pano, matemo tinawo, but chaakudiwa pano is the presence of the prophet. Vari pakati pekutema musoro ndokubva wasvotoka wedemo ukawira mumvura. Uyu ndokubva aziva kuti musoro wedemo wawira mumvura. Maybe akanzwa sound. Nokuti Bible rinoti faith comes by hearing and hearing by the word. Akanzwa sound kumashuro ndokubva aziva kuti musoro wedemo wawira mumvura. Number one fact, akanzwa sound. Number two, ndokunga pai kuntinya mutema akanzwa kuti mpini wareruka usisina chinotema. Or else number three, akaona kuti ndiri kutora nguva ndiri pa one place. Nokuti kana wakutema nempini hauna zvaurikuita. Akaona vamwe vari kutukasika vane matanda akawanda iye achine one. Ndokuti ndopa akaona kuti musoro wakarasika. Osa there are times kuti munhu ari kunonoka kuona. Why? Nekuda kwekuti zviri kumutorera nguva zvinhu zvaifanirwa kuitika easy. Kuti pane attack iripo. So ari pakati pekutema ndopa akadiscover kuti musoro wedemo wawira. Ndinofara haana kuti ndakuda kumbokumbira vamwe. Ino shoko richiti arokumbira unopiwa. But yakataiwa zvekukumbira unogona kukumbira ukatema manje. But demo racho ndakakumbira futi. Usamweya wokukumbira unga wakamubata. Saka akaona kuti andada kutambudza akakukumbira. Nokuti paakachema zvakanzi demo iyi nderekukumbira. Saka kuti rinyure mumvura ndikumbire vamwe ndoita munhu wembiri yekungokumbira futi. Ndokubva ateva munhu waMwari ndakuda difference mulife. Ndoda kumborecover zvinhu zvangu. Yekukumbira ndichada but ndaakudawo musoro wedemo rangu rawira mumvura. So ndinofara Elisha ndokubva apa mubvunzo kumunhu ane dambudziko. Unoziva here kuti mibvunzo inobatsira. Apiwa mubvunzo rawira nechepapi. Mubvunzo iwowo hausi easy. Murume uyu haasi bofu anoona. But nawo ndiye kuti kana uchitema hautarise kuri kubva demo, utarisa pauri kutema. Saka kana rawira mumvura kumashuro uku zvakatotora time yekuti ateme atarise. Problem ine mvura manje. Kana chinhu chawira mumvura chinofoma mawaves. Kureva kuti pane mweya wekurasisa. Saka uchiona uri kumaka tete but pakanyura marriage yako chaipo uri kutadza kubabata. Why? Nokuti wakanonoka kucheuka ukatanga kuona wave riri kubuilda. But chinoitika kana chinhu chawira mumvura mawaves anobuilda from the point of entry. Saka ukanonoka kucheuka wakudhila newave. Kureva kuti tine vazhinji vokuti machallenges auri kudhila nawo nhasi haasiriwo. Anachiremba mukungwara ambao wakaziva kuti kune zvimwe zvirwere zvaane anonzi masymptoms echirwere ichocho. Yeti masymptoms kurwara futi. Munhu ane TB anokosora, hazvino kuti ane chikosoro. Zvinoreva kuti ane TB. But akaenda kuchipatara achikosora havarape chikosoro. Vanotanga vambovheneka kuti sei wakosora. Zvinoda kuti pamwe pacho unogona kupiwa wrong treatment nokuti vari kurapa masymptoms. But
munobatirwa vanhu vane nyaya dzisikade kunamatirwa. Why kana Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo, kuda kuti vanhu vanofanirwa kunyanya kubatwa mukati memusoro kudarika pamusoro. Saka hakuna substitute yemukati muchibatwa pamusoro. Demo rawira nechepapi kuziva kuti rawira nechepapi kunokosha. Nokuti recovery yako ine chekuita ne-point of entry. Bible robva rati zviri pachena Mwari akapa vanakomana vevanhu kuti vazive, asi zvakavanzika ndezvaJehovha. Kuti muprofita chaari kukubvunza ndozvepachena pasurface. Usati kumunhu waMwari go deeper, iwe utanga waita go surface. Nokuti pasurface ndo pane point of entry. Ndisati ndaita go deeper, check the surface. Nokuti dzimwe nguva tinokuvengesa kubasa usi kuti vanhu vakakumaka, but uri simbe. Kuti go surface importance life yako, kuti neniwo ndinoshandawo zvinofadza here. Importance surface, unobata nguva here pabasa, wakarongeka here. Usati wataka demoni chagapa surface. Zvakavanzika nezvaJehovha, but zviri pachena akapa vanakomana vevanhu kuti vazive. Kuti tine zvatinotenderwawo kuziva. Saka uchiona naMwari anoziva zvese, anotobvunzawo Adamu uripo. Iye achiona nekuziva zvese anobvunza. Ezekiel mapupa angararamera, munobvunzirei is all knowing God. But pane pekuti Mwari anoshanda nemaquestions. Why? Nokuti your answer inoita kuti agone kukubatsira kana kuregera. Uchaona Ezekiel paanopindura achiti, imi Mwari ndimi munoziva. Mwari wobva vati kana wakuziva kuti ndinoziva, unoshandika newe. Kana wakuziva kuziva paJehovha, wakusarenda kuna Mwari kwete pamafungiro ako, chiprofita kumabhonzo. Dambudziko rese rine point of entry. Wakaipa Satani wacho anototembawo zvinoitwa nemunhu waari kudhila naye. Dhimoni reofi ari nemunhu zipo rinotomirirawo iwewe. Rinototrastewo kuti chiita kare. Takubata but imwe effort iri kubva ikoko. Point of entry. Svika paunoboha Satani kuti nyangwe mweya wacho wauya hausi kuita izvozvo. Ngasvike pakuboika. Pana Job akatombotraya kushanda namai Job. Satani anotraya. Akatombotraya kushanda namai Job. Mai Job ndo vangava kuti kune murume tuka Mwari ufe. Hakuna mukadzi anoda kuita shirikadzi. But mai Job ndo example one. Ende akati mukadzi isuspect. Kungodawo hake kufirwa nemunhu, kungodawo zvake. Kana kuti papa no vamwe tsano vangava patusi. Tuka Mwari ufe. Point of entry. Job arobafatwa zvakare naMwari. Chinhu chaakaita haana kudivorce. Saka zvaindishamisa kuti but type yemukadzi ungaramba uchimutrust aida kuti ufe. Mwari vakamuropafadza Job. Haana kudivorce. Chinhu chaakaziva kuti handingadivorce uyu akamushandiswa pasurface. Chiri deeper ndakandiri under attack of the devil. Oza pane nguva yekuti ndiri kurwa nezvisizvo. Saka Pauro achiti hatirwi nenyama neropa, asi chokwadi ndechekuti tinodenhwa nenyama neropa, tinotukwa nenyama neropa, tinovengwa nenyama neropa, asi hatirwi nenyama neropa. Zvoreva kuti usadhile nepasurface. Ingopaziva chete kuti pasurface but kune kwakaenda musoro wedera. So murume ndokubva ataura kuti munhu waMwari rawira nechepapa. Elisha ndokubva atyora bazi remuti akakanda pamusoro pemvura. Nakutyora muti wakareba unoenda pasi kunobata kune demo racho. Angotyora bazi remuti ndokubva akanda pamusoro. Haasi kuita prayer, ari kuita a prophetic action. And let me explain the prophetic yaari kuita. Elisha kuzodza kuri paari, kuzodza kwefamily kuri pana John the Baptist. Bible wrote John came in the spirit of Elijah. Yet Elijah akasira double portion to Elisha. So in their family there are three. Elijah, Elisha and John. They operate under one spirit, ye prophetic. Saka uyu paari chikora bazi remuti atikanda pamusoro pemvura. Aita tap into the grace mu New Testament. Paari kuona John wakusame family yavo ane the spirit of Elijah akamira kurwizi Jordan. Luke chapter 3 verse 9 achiti demo razouya rinotema kubva kumidzi. In other words, we are kutoziva kuti demo ranyura kuenda pasi is a shadow picture of Jesus. Nokuti Jesu ndiye demo rinotema kubva kumidzi. Habatiri nyaya pamusoro,
kobora kubva pasi. Kana ari Jesu haangatire nyaya padengayo, anonodhila nedhimoni nemweya yacho noita kuti usarohwe. Ava vari kukuroya vari kushandiswa havana basa. Unogona kutochata varoyi vacho variko, nokuti kana dhimoni racho radzimba varoyi vacho ngavashamisike, ngavatye Mwari waunonamata. Saka pano uyo aribva aziva kuti kana demo ranyura kuenda pasi, hakusi kurasika kedemo chiprofita chaKristu Jesu, nokuti iye ndiye demo rinotema kubva kumidzi. Vamwe vaisi ari kutema kumusoro kumabasa, but rake rawira mvura harina kurasika. It's a prophetic message, evangeri raKristu rekuti kana Jesu auya ndiye achaenda muJorodhani ononyikwa, picture of burial, kuti anoita sekunge afa, kunge demo rarasika, kunge hapana chichabuda. But baptism inongoreva kunyikwa nekubuda. Saka demo rawira mumvura rinotongobuda chete. Saka chii chaachaita paari kutyora bazi remiti, anoziva kuti Jesu paachauya, paachaburuka kubva kudenga, achainga muti unonzi cross, danda. Saka pano ndaakutora the cross ndokanda pamusoro pemvura, muchinjikwa paunoerera uchienda uko. Ndinoziva kuti Jesu chaakamupa kusiya denga chiyapanyika kuuya padanda. Saka ndingangoisa danda papoint of entry, demo harambe riri pasi, nokuti demo iri ndiye Jesu. Jesu harambe ari kudenga kana nawe mchinjikwa yataurwa, nokuti wakasiya denga rake akayamuzofira vanhu. So chinhu chaari kuita, it's a prophetic message. Muti uyu hausi kuenda kune demo. Muti uyu wakandwa muJordan river flow rinoerera. Zvoti paakanda bazi remuti ratotanga kuenda, ende riri kuenda musiriko kwaenda demo. Usapane nguva kuti Mwari vari kurapa upenyu hwako nekuugadzirisa, but nekuti uri kuona nemeso enyama, uri kuona zvekunge zviri kutoenda somewhere, kunge zvekunge zviri kutorasika, kunge hapana chiri kuitika, zvokuti you are about to quit. Ukatarisa upenyu hwako hunenge huri kutoerera uchitoenda opposite direction. Pawaifanirwa kuenda hausi kuendapo. Paunoziva kuti ndikananga apa zvinhu zvangu zvasimuka, hapasipo pazviri kuenda, uri kutoerera wakaenda wrong direction. But I've come to prophesy into your life. Demo rakanyura iroro richadzoka pamusoro pemvura, chicharishedza idanda riri kungoendawo pariri kuenda. Saka uchiona nedzimwe nguva pane murume waiti akapa zvipo zvake Cornelius achipa kuvanhu vanotambudzika, anonge aziva kuti giving is one of methods inoita reach to heaven. Why? Nokuti aipa vanhu, but denga rakamuudza kuti zvaunopa zvasvika. Yeti hapana chakaenda kudenga, zvaenda mumaraini, but denga rikamuudza kuti zvaiuya kuno. Kureva kuti zvimwe zvinhu zvinotora wrong direction to make right destination. Handiziva ndichinzvika panapa. Pane imwe direction iri kufamba upenyu hwako, but I know one day uchapupura kuti Mwari havakatembeka, nokuti zvisina kumbofungwa nepfungwa kana kupinda mumwoyo mangu ndo Mwari zvaandiitira. Ndaitoona sekunge hapana chinobuda, uri kutoerera wrong direction. Pane munhu achapupura pano kuti ndakafungidzira kuti ndatorasiswa, hapana chichabuda, havachandida futi, vatonditsikidzwa. Unogona kudzingwa basa kwete kudzingwa makomborero. Mwari hapana paanozoti achakukomborera nokuti wakabuda basa. Kana iye aimbisa, unogona kutoropafadzwa zvokuti unotodemba kuti ndaimboenderei kubasa kwacho. Ndiri pano as a living testimony yeti zvandakaona Mwari achiita. Pane direction yakatora upenyu hwangu, ndikafungidzira kuti ndaparara, ndikatozofara kuti Mwari makarongeka, makatendeka. SaJoseph unoenda muEgypt haasvike ari mukuru, anosvika ari a gardener, but the end of the story he became somebody in charge. Kureva kuti apinda muprophetic place, mudestiny yeupenyu hwake, but direction yaatanga nayo a lower level. Kana ari Ruth ainhonga zvakasara mumunda, kupera kwenyaya akanhonga muridzi wemunda. Akatanga achinhonga uite akazonhonga munhu. Usapane zvimwe zvinoitwa naMwari kurasisa so. Zvauri kunhonga izvi haisiyo nyaya uchanhonga, but kaprogramu kaJehovha kuti fana nhonga zvasara, ndine mufesi wako akatokumirira mumunda imo. Yanga iri programu yekuti chirikadzi nenherera vanonhonga zvatosiyiwa. Vaitira vari laini rekumashure. Bible ndo parinoti vemeriyo chaveshure. Ainhonga ari kulast part, but end of the story ndokubva ava the owner wemunda wacho arorwa naBoaz. Kureva kuti paachangosvika kuBethlehem haana kutanga nekuwanikwa, akatanga nekunhongerera, but ari muright place. Handisi vari kutaura naye panapa nhasi. We are in the right place. Gore rauri ndo gore chairo manje irori. Uchitaura uchinoona sekunge raakupera,
asi Mwari wacho haana kupera. Inzwa kune a last minute blessing inogona kukusurprise. Mwari unoita zvinhu. Bhaibheri rinoti Jesu achibuda muJeriko ndopaakaonana naBhatimeo. Paakapinda havanamboonana. Zvokuti Bhatimeo aingonzwa kuti kune shasha yakapinda iriporesa vanhu. But Bhaibheri rinoti Jesu akubuda muJeriko ndopaakaonana nablind Bartimaeus. Kune dzimwe nyaya dzekuti zvinenge zviri kuitika kune vamwe kwauri zvisiri kuuya. But I've come to prophesy. Demo rakanyura mumvura rakaenda kunoita basa. Harina kungonyura mumvura but riri pabasa. Let me go deeper a little bit. Unosemwe revelation munoida sei. Bhaibheri rinoti wese anotenda muna Kristu takafananidzwa nesalt. We are the salt of the earth. Tiri munyu wenyika. Ndisinorunga nyika. Saka takatresa kuti indawo pamaexamples ese akada kuti kufananidza nesalt. Nokuti problem nesalt yakatangira pana my Lord munhu ane disobedience. My Lord handina kunzwa kunzi vakafa, ndakanzwa kuti she turned into a pill of salt. Yes, ndokufa kwacho but hapana kunzi she died. Pakanzi she turned into a pill of salt. Jesu wauya ndokubva ati imi mukafamba nevhangeri mukanditeerera munobva mava futi salt of the earth. Saka salt na my Lord ndaishati zvinolinga papi. Ndoda kuone chinhu ichi. Mukadzi waLot anzi usacheuka kumashuro. Saka paakacheuka ndopaakava a pill of salt. But kumberi kuri kuendwa unoziva here kuti kwakusisina program yake. Nokuti rudzi runonzi Moab rakabva pakuti Lot anga arara nevanasikana vake. Ndona babva Ruth. Zvoreva kuti kumberi uku kune rudzi ruchada kutsvakwa naMwari rechiMoab. Saka rudzi irwo rwarwanika pakati paLot naadzimai vake. Saka adzimai vanoti pavari kucheuka vaita a pillar of salt. Sei vaita a pillar of salt? Salt ndotsika yayo. Ukaiona yanyunguduka musupu uchainzwa pakutesta. Kureva kuti inonyanyonzwika isingaoneke. Saka mainoti pakusaonekwa kumberi ndo parikuonekwa kuziva kwavo. Why? Because kana wa a believer you walk by revelation. Mainoti vakatoziva kuti kumberi uku hakuna program yangu. Saka ndofanira kusara pano. Nokuti kusara kwavo kunoita kuti Ruth aberekwe. Nokuti Ruth anobva kunyika yeMoab kuvaMoab. Zvoreva kuti mainoti dai vakakontinya nejeni hatisi kuzowana Ruth. Saka mainoti vakava ne prophetic mind. Pavakangocheuka vakatarisa mumind yaMwari, vakatarisa mupfungwa yaMwari. Kwavanzi vasatarise vakatarisa. Vatarisa iko kuti she became a pillar of salt. Salt zvainongoita ndeyekuti kana yaiswa musituation inotizova. But hazvoti yapera ndopa yaane power. Ukaiwanza yakadizolva zvidyiko. Unotoziva kuti irimo but haichaoneka. Because pane salt kana irimo hauione. Unoinzwa pakutesta. Saka Jesu paanoti isu ndiri munyu wenyika. Ari kuti at times you must carry a revelation. Yokuziva kuti iyi nyaya iyi inobuda kana ndawithdraw kana ndakontinya. Demo rawira mvura. Murume uya achema munhu waMwari demo ndakaita rekukumbira ndakaita rekukwereta. Rawira nechepari ndokubva anongedzera muti wachikorwa ukakandwa pamusoro. Mvura ikaramba isherera narwizi Jorodhani. Asi Bhaibheri rinoti musoro wedemo ndokubva wabva pasi. Ukauya kuzoflota kuzopamhama pamusoro. Chiri nyori kunyura kwemusoro wedemo. Achitomboda kana anointing. Kubroka. Kunongoita. Prayer. There was a time there was a guy akava kustreets vanhu sinamatiri ndausiya foje. They were it's okay tichanamata but ndine mubvunzo wani. Akanamata kuti uitange ndiani. Because also there are times yekuti zvawakagona usina prayer zvinenge zvinongodawo futi decision. Hauna kundinzwa. Kana pasina akakunamatira kuputa fodya kuda kuti zvakabva pa decision making pa choice. Kuda kuti ndichocho chidika chitomboda prayer. Chiri mu level ye decision making ne choice. Kana pasina akakubata kusoro kuti ngaiputwe. Wakangofunga wega kuti ndoibhema chikatoita. Chiudza kuti ndokurega. Musoro wedemo waenda pasi. Munhu waMwari paakanda danda rikatanga kuyerera. Bhaibheri rinoti musoro wakabva pasi apa ukauya pamusoro. Remember kuti weight yemusoro wedemo haina kuchinja. Chakonzera kunyura inhau yeweight unorema ndewesimbi iron exit unorema. Saka weight ndo yakonzera kuti gravity rishande neweight zvidzike pasi. But kune chinhu chinonzi anointing chinobreaka malaws enature. Nature iri kumushangweni ndeyekuti type yako inonyura haisimuka haina kwainoenda. But it takes the anointing of God. Inzwa zvichaitwa panapa demo pari kuya richipa mhama riri pamusoro apa harina kuchinjwa uremu. Harina kutapudzwa. Rinoramba richirema. But rakuwanikwa mulevel inowanikwa zvisingaremi.
ari pachikoro. Level yauchasvitswa naMwari nyasha dzichauya paupenyu hwako. Ndedzekuti urambe uchipupura kugona kwavo nekuti kudii? Moses aiva spokesman wekwaIsrael achinegotiate naFaro. He was not a good speaker, but he was a speaker with the results. Nyaya yemugudhu imwe nyaya, maresults imwe nyaya. Pane pambo kuti ausatomudzawo nachiwanziramo kuti balance yane mari yake. Pane pambo kuti ubalance wacho unenge uripo but mari yacho iripo futi. Kogoita shasha dzisina chiri. Yes. He was the shortest guy ndofunga mjeri. Wana ufupi wakunyorwa mBible kudaranga kakufupika. Zvakasikana naMwari kuti munhu mupfupi. Bible hatari kufupika beti. Big. Saka ndakaita imagination ndofunga zake mufupika kwake. Aingosvikira muhomwe dzevanhu. Aiti yake. Saka aingorova homwe. Mindset yake yanga yakagumira papocket. Saka pfungwa dzake dzaingodrive nekuita make money. Thank you. Saka unoti hazvina kumunetsa kuti vaonane naJesu. Even asina kubhuka kuti Ishe ndikutadza kukuonai, ndoda kutokuonayo. Akangobva pacompetition pacrowd. Akamhanya, akaenda muti wemuonde. Jesu ndokubva auya neikoko. Zakeyo haaprofite. Jesu aigona kungochinja direction achifamba muJeriko. But Zakeyo akatoziva ndikaenda pamuonde anouya. Why? Nekuti ndotsika yake yekutsvaga munhu kumuonde. Sababa vake vaitsvaga Adhamu. Pavakatsvaga Adhamu vakamuwana atopfeka mashizha emuonde. Saka iye anoziva kuti kumuonde handishayiwe mutadzi kana mwana. Nekuti Jesu vakainga vatadzika. Saka vatadzi vekutanga vakapfeka mashizha emaonde. Saka Jesu paari muJeriko anoziva kuti kumaraini kwese vatadzi variko but kumuonde handishayiwe mumwe. Saka Zakeyo ari kuoperate by revelation, ari kuenda kunogara muti wemuonde. Ende ndinofara kuti Jesu haana kungoona naZakeyo vakasiyana ipapo. Bhabhuro kuti Jesu akabva kuna Zakeyo buruka tiende kumba. Ko Jesu nawo ndeye kumba here. Zakeyo ada kungoona kwete kutaura nemi. Bhabhuro rabuda pachena kuti aida kungoonawo Jesu. But inda Jesu akamuti handei kumba. Yaiva nhau yekuti Zakeyo mumuti waakwira iwo une chirevo. Bhabhuro kuti wakakwira mumuti wemuonde, maonde ndofunga munoaziva. Akatsvukira akanaka kunze mukati ane masvosve. Saka Zakeyo kana ari kunze kwemba anenge ari right achida kuona Jesu. But mukati make ari corrupt, ane mari dzevanhu idzeropa. Saka Jesu paari kumuona anoziva kuti nyaya yake iri mukati haisiye panze. Nokuti muti waari unorepresenta zvaari. Oza pane pamwe pekuti ukapinda muprayer Mwari vanoona zvauri udarika chichemo chauinacho. Hamuna kana uchinzwa here. Saka Bible ichidzidzisa Matthew chapter 6 kuti pamunonyengetera Mwari vanoona, the God who sees, not the God who hears. Ndaimbofuna kuti Bible rabu rine era ndikatovhura reshona ndikabva ndichitotaura izvozvo kuti pindai pakavanda movhara door. Mwari vanoona, the God who sees will reward you. Iwo uri kutiitwa prayer but Mwari wacho haasi kuita hearing, ari kuita seeing. The God who sees, kureva kuti Mwari anoresponda kumunhu ari kuita munamato kudarika zvekunamatirwa. Kana iri teaching yeprayer Matthew chapter 6 verse 6 yoti the God who sees will reward you. So reward iri kuconnection nemunhu kwete nezvichataura munhu. Reward iri pakuti ari kutaura ndiani. Vana vanotamba nemwana wangu kumbawo kana ndakubuda ndishiya kutaura vanogona kushedzera vese. Mwana wangu ndiye anotanga tete kuti unzirawo machips. Tumwe tunotamba naye toshedzera kuti tete unzirawo machips. Asi pandinodzoka kumba manheru vamwe havawani. Zvinoda kuti ndonyima. Ndine zvandinongoziva kuti vamwe vaive vaitedzera wangu. Havasi vangu, vanotedzera vangu. Unogona kutonamata sezvinoita vana vaMwari. Mwari wotoziva kuti uri kukopa vanhu vanonamata, unamata. Denga rinotoziva kuti uyu ari kutedzera uyu. Panzita yeprayer uyu ari kutedzera vanonamata. Saka mwana anotamba nemwana wako unotoziva kuti haasi mwana wako. Kana wadzoka kumba nemachips manero wedu tinokadzibadza vanhu kuti ngashedzera kamwana kenyu machips aka. Aiwa atidaro. Saka zvimwe zvauri kushaya unongoverify kuti mwana wacho ere. Kana ndinotedzera vana vake. So uchiona even model yeprayer, the Lord's prayer, inotanga chiti baba vedu inyaya yeukama. Usatotomboenda pachingwa chedu pane nyaya yekuti baba vedu. Unati kana vasiri baba vako kuchingwa uko hapana nyaya. Hachisi kupiwa vanhu nokuti vane nzara, chikupiwa vanhu nokuti vana vacho. So uchiona kana uri mwana wepamba unogona kushedzwa kuti uya udye. Unoti nzara isiri iri kukupusha marights. Tinoshedza mwana achitamba kuti uya udye. Haasi kudyira nzara, ari kudyira ndewedu.
pasi. Musoro wedemo wawira mvura. Haana kuti ndichakumbira vamwe. Osache kukumbira utantame zviri right but kuva nezvinhu zvako kwakanakisa. Kaka difference kako kwa experience chona tukuita tuntu kwako kuri boko. Bali ngokumbira so. Unogona kuva une nyasha dzekungokumbira uchipiwa. But pali pekuti ukawana nyasha dzekuti wakuitawo zvako. Usaoka experience zvinonzi zvako zvinokuitira zvakanaka. Usati chekukumbira time chine ma sanctions, chine murawo, chine mitemo yacho. Kana kuri kufamba unogona kuti aiwa mota idisi kuti dakuenda kwakati saka zviti, but kana iri yako unongosimuka. Saka uyu aziva kuti this time ndoda kumborecover udemo iyi. Pane vakakumbira Matthew chapter 25 vakakumbira mafuta vakanyimwa. Bible rikatoti they were foolish. Iro shoko richiti ask kumbira unopiwa. Vakakumbira vakanyimwa vakanzi foolish. There were 5 foolish virgins. Chakaita kuti vave foolish kukumbira. Yeti kukumbira kuri muscripture ukakumbira unopiwa. Vakanyimwa ende vakanyima vacho vana kunzi ende mune mweya wekunyima. Vakanzi wise. Saka ini netsa kuti vanoita wise sei vane mweya wekunyima. Ndakadiscover kuti vari kukumbira ndo vasiri wise pakuti vanokumbirirei mafuta murambi. Ivo kana vaine vanhu vane mafuta akawanda vari musemurumu kokungogara evamuofuta urimo wobenefita light riripo. Oza vanhu vanomoda kuti nesuwo tikurira. Kune vanhu vasingagoni kugamuchira nekutenda zviri mune vamwe. Anozoninga unofanira kurira panapa. Gamba Mwari vakavisa panzvimbo nechikonzero ichocho nechinangwa chekuti you must step into the grace. Pane paunokumbira mafuta gamba kana uri vanhu vanga vari musemurumu vakamirira chikomba 1 and make matters worse chikomba chavakamirira ndijesu and jesu rimwe zita rake anonzi the light of the world. Vakamirira mwenje but vakunotsvaga mafuta ekubatidza mwenje yavo ivo vachimirira mwenje and mazuva akaiva dangerous anenge mazuva ano futi ekuti kune vanhu vanoita basa rekutengesa futi mafuta because vakaenda kunotenga mafuta somewhere. Kune vanhu vane mafuta vasinei nechikomba futi. Mafuta azara mazuva ati kurarama. Aiwa kune mafuta. Kune vamwe vakuita business nemafuta iwa. Vanhu vakaenda kunotenga mafuta vakawana vakatengeserwa. But vadzoka chikomba chikati handikuzivei. Osa kuna chinobhowa kuti mafuta unawo but hamuzivani. Ungwarire kutsvaga mafuta uchibva panzvimbo. Ava vainofanirwa kuti hama dzangu imi mune mafuta akawanda Mwari vatisanganisa nechikonzero tiri vamwe venyu. Ticharamba tiri pano kusvika chikomba chavo. Kona mutenda kana marambi vamwe achipfuta. Kune rudzi 1 vanoti maGibeonites. Vakawanawo futi land, promised land. Unovereka zvakanaka Joshua chapter 10:11-12. maGibeonites zvavakaita vakaronga strategy yekusarenda kuhondo kwaIsraeri. Mamwe marudzi aita fight back against Israel. maGibeonites akataiwa varume vanhu havana Mwari havasi kurwa nawo. Endai munovaudza kuti nesuwo toda kuita varanda venyu. Vakasubmita to the move of God. Vakawo futi nepiece of land in the promised land. Submission inoattracta a blessing. Bvunza Lot akasina calling but not kuti mombe dzake dzakawanda. Genesis 13:14. Mombe dzaloti dzakawanda iye asina kudanwa. Akadanwa ndaAbraham. But Lot akava nerevelation inoziva kuti uyu ari kudanwa Mwari kana vachimuona havaoni munhu vanoona vanhu. Nokuti Mwari ati akatarisa Abraham anoona marudzi kwete munhu. Saka Lot akatoziva kuti kanzwa Abraham ashedzwa tirimo. Mombe dzikangowandira yekuti ari kufamba naAbraham. Law of submission ine grace ine favor dzimwe dzaunogona kuignore dziri real. Uyu murume uyu arasirwa nedemo muprofita. But anoziva kuti tinoprofita hedu but type yematemo yamuda mudhara. Osagona kugamuchira dzimwe nyasha dziri mune vamwe ka. Akarasikirwa nedemo is one of the prophets but he's crying. Wafundisi tinotochema. Why? Nokuti kune vamwe vakapiwa nyasha dzekuti vatibatawo musoro zvinhu zviendeke. But ukava nepride demo rinonyura enda aurikavhi futi. Bozo unongone pfungwa kuti neniwo ndiri munhu waMwari. Mwari vachaita zvinhu. Gamba Mwari ani paanotodza Miriamu naAroni kuti muri varanda vangu but imi type yenyu munoita zvekurota. naMose fair. Kurati Mwari ari kuti ndine protocol neranking irimo musystem yekingdom. Muprofita akachema kuti demo ranyura. Vamwe vane pride ndikanyura ndanga harina. Unokoti aiwa
richatema taita nguva ichifamba. Usakuna munhu anovanza dambudziko zvokuti vanhu vapedzera vakuudza kuti iwe dambudziko dai wafamba naro. Uyakazakuti vamwe vari kutema bhati rangu rarasika, munhu wamwari demo rarasika. Munhu wamwari akaita zvaakaita demo rikauya pamusoro pemvura. Elisha haana kupa munhu demo, haana kutora akamutambidza. Demo rakauya rikaflota riri pamusoro. Elisha akamupa instruction, pick the exit. Haugone kunhonga musoro wedemo kana uchinge wakamira nokuti rawira mumvura. You must kneel to pick the exit. Kneeling is a picture of worship. Chinhu chinonzi worship must be a lifestyle of a believer, not a church activity. Kurumbidza Mwari ngaive tsika yemunhu anotenda nekunamata Mwari. Iregere kuva unzwa munhu achiti ndiimbe because handisi kutimu yepraise and worship. Hausi mutimu, yes, but denga roda kurumbidzo inobvaone kwauri. Church kwedu ndoudza vanhu kuti isusu praise and worship haitiimbire, inotitungamirira kuimba. Havatiimbiri ko ndiri Mwari noimbirwa ri. Unoziva kuti kuimbirwa kune benefit one, but benefit iyoyo haina kunyanyokura. Acts 16:25. Paul na Silas vakaimba vachirumbidza Mwari. The other prisoners were listening. That's why pakubuda hana kubuda vese. Kwakabuda Paul and Silas who were participating. Vamwe zvanzi cheni dzakadonha madhoo akavhurika, but pakubuda pakabuda Paul na Silas. Panobuda vaimba kwete vanzwa vakuchiimba. Ngatitungamirirwe kuimba kwete kuti tiimbirwe. Mwari anodawo kunzwawo voice rako. Discord iroro iblessing. Mwari anosvika paanosuwa Discord. Wasaka kunzwa munhu ari kuUK achiita suwa sadza. Nekubohwa kwaro unonzwa kuti sadza. Mwari pane paanosuwa Discord rako dai chinhu changoimba maniji. Chika Discord padambo rutapi pamunhu unoita kuti Mwari aseke so. Kuti nzwawo kwenyangiro nzwa maimbiro aya. Kuti ashwa tatasuwa ishe. Ngachirove zvakadaro. Jesus. Demo rakatanga kupama mazvikanzi kuti muprofita asi kunhongera munhu demo. Profesi kwafunza ndichakunzira zvinhu mumaoko. Maoko ako ngaazive zvekuita kuti ubate zvakaprofitwa. Hatakatokudzwa kuti gore rino hariperi, harisi gore rinoitisa zvinhu zvaunenge uchiita mugore iroro zvinoattracta zvinhu. Elijah akatomboita prayer amboti I hear abundance of rain. Anzwa haina kunaya. Akapfugama akanamata haina kunaya. Kusvika atuma munhu kunotaridza towards the sea. Ari kutarisa mvura yakanaya. Iye achiti ndanzwa kuti ndira kwemvura ichanaya. Akamirira rainfall. Ari kutuma munhu kunocheka kuwater. Kana yatonaya panyika isi rainfall iwater. But ari kuti inotarisa kusea. Iye ati ndanzwa abundance inofanirwa kunaya. In other words, ari kuti izvi zvine connection nezviri kuno. Uyu paakavati ndaona chinenge chibhakira chichisumuka ndopa akati yakuuya. Kunoti akaziva kuti ichanaya nokuti pane zviri kuenda ikoko. Kunoti kune zvinhu zvaunenge wakaprofitwa. A promise yaMwari, promised land, haisi land ine nyaya. But when you know what to do with the land, kudyara nekurima muland iyoyo. Ndakati ndoera yedu zvida vechikuru stereki vanocomplaina kuti takaita independence, but wona upenyu watinawo chirungu kuti independence hazvirevi prosperity, hazvirevi kugarika. Chirungu hapana revelation yakanyanya. To be independent, kungova independent kuti hauchadzvanyirirwa, asi unogona kurarama upenyu hwakazvanya. Haugariki kana kuti ndimi independence, unogarika kana muindependence wakuziva zvekuita. Kune vanhu vekuti hauna muroya ari kukuroya, but hazvisi kufamba. Ukatonamatirwa hapana dhimona aripo. Chii? Power of the mind. And Bible haramudze kufunga, rinoti musafunganya. Hapana verse inoti do not think. Mind he blessing. Rinoti do not worry, worry kufunganya. Do not worry, musafunganya, but kufunga, funga stereki. And verse yachakabatanidzwa nepango kuti munhu anogona kukuwara. Panopatsana kuti ingova neshiri dzedenga dzirime, asi dzinodya. Ipo pamutaura kuti unofanira kufunga, usafunganya. Ukanyatsofunga musha, zvinongoreva kuti iwe unofanira kushanda. Usararame seshiri, hausi shiri. Nokuti ivhesi yeshiri. Shiri haina maoko, haina munda, haina mbeu, haina badza. Ivhesi yeshiri yawada kuzviita kuti hadzirime. Chafuka maoko wakapirwe munda. People of God hear me very well.
Demo rakuflota pamusoro pemvura rinopikwa newe. Mukadzi ava the issue of blood. Akaita a touch with the difference. Vanhu vazhinji vaitobata Jesu hapana chakaitika. But iye paakabata Jesu akanyanzwa simba richibuda mandiri. What was the difference? Akabata the hem of the garment. Hem mukombero haubatwa nemunhu akamira. Unobatwa nemunhu agona kukotama kuti aubate. And kukotama is a picture of worship, respect and honor. Kureva kuti when you worship and honor God, you attract the power of God. You can pray amiss, but you cannot worship amiss. Bible wrote for prayer, but you can pray amiss, but when you worship God, why? Nokuti Mwari address yake anogara murumbidzo dzevana vake. Kureva kuti tsamba ukainyora ukakangana kuisa address aiende. Even mune zvichemo zvinorwadza kuti sekuru vafa, tete vawira mvura, zvinomirira musha, ukanganwa address zvavhara. Saka address inokosha. Saka Mwari address yake inonzi pure box worship. Saka kuti pazvimwe zvese zvekurumbidza hazvimo mauri. Ende Africa takanyanya robhwa pa worship. Zedu ndedzekudemba beti. Worship kuremekedza, kurumbidza. Kumbo kangana kuti ndakabronga wombotaura kuchene nekururama kwawo iyo Mwari. Oh, I'll give you this picture. Sorry, zakamedza 5 weka kwana muna indicator. Kana une dambudziko, let's say uri mutano una mari yebhazi yodzokera kumba, usangana sekuru vako vane mari. Mari zhinji unovaziva kuti vane mari. Uchingovaona chinotanga kuitika pauri, nyangwe une dambudziko, kufara. Ende mufaro wako unoexpressa uchitoti sekuru ndafara ndakuona iyi. Iwo ndiwo ndizobvunza kuti kwakanaka here. Indakufara kudai kuti ndine problem. Kwete kuti ndine problem, ndanga ndine problem. Wakambopa Mwari rumbidzo nokuti ndara nyaya idiki, imi ndini muhombe manje. Iyi problem ndodiki, imimi pandakangokuziva ine kukunamatai. Iyi nyaya isina ndinotanga nayo, ndinotanga nekungoti makanaka makatendeka. So sekuru wako ane mari woona unofara kuti ndafara sekuru ndakuona. Sekuru wangu chaiwo. Iwo vati kwakanaka ere muzukuru. Woti ndaitofungidzwa kuti nhasi chetadza kuenda kumba. Mashoko ako ndeyekuti ndakutoenda. Isa Mwari pachigaro chekuti unomuudza kuti mudhara muise unonzi kuisa Mwari pakona. Kumabhawa kumazuva atainwa munhu akauya asina mari aine matricks ekunwa zvaaita kusvikira wabata koti aikubhiga. Murise kumudhara muri kuushura wechivhenti. Unozoona kuti munhu andiisa pamusoro. Unozomubvunza kuti saka mufana wangu uri kumwe. Kune vanhu vanokumbira nerumbidzo. Paul naSilas vakarumbidza vakanyengetera. Mwari akadhila nejeri. Ari kurumbidzwa nevanhu but anoziva kuti handingorumbidzwa nevanhu vari pataipi. Look at Daniel. Daniel ari mugomba reshumba. Mambo vati Daniel. Mwari unonamata akurwira here. Daniel vanakuti ndimuritsei chitaure. Akati mambo raramai nekusingaperi. Kuda kuti ari kutora nguva yake yekurumbidza. Mambo ndovakazoti mumuritsei. Iye havana kuti ndimuritsei. Akatanga angobhiga mambo ari mushumba. Ukarumbidza Mwari uri pataipi unopa Mwari manyemwe ekukubvisa iwe. Daniel wakaremekedza mambo akati aiwa ndiremekedza navanhu vari mushumba ngaabude. Unoziva kuti maproblems ana kuti robhera nguva yekurumbidza Mwari. Zvokuti kana uri pataipi kurumbidza kunonetsa. Necha yedu tinopushwa nekuitika kwezvinhu. Gamba rumbidzo inopusha Mwari pazvinhu zviri kuitika kuti zvifambe zvakanaka. Demo rakatanga kuflota zvikanzi iwewe chinhonga musoro wedemo. Hama dzangu ini newe tine basa rekunhonga minana yedu. Inonhongwa nezvatinoitira Mwari wacho. Iwe neni tine basa rekunhonga minana yedu. Mana chingwa pachakava paground. Hatina kuva mupoto. Chakava paground. Ranga rava basa revanhu rekutotora chingwa paground kuti vaise mumatende avo nemumapoto avo. Blessing pane painosvikira. Painoda kuti unokotama, umbofugama, umbonyengetera, umborumbidza Mwari, ugone kupika blessing yako. Zvakanaka kunamatirwa, pachakanaka kunamatawo. Kunyengetererwa kuri right. But kuwanawo nguva yekuti unonyengetera umbochema kuna Mwari wako. Nokuti dzimwe nguva nature yemunhu nyangwe akanzi ndiintercessor ane nyaya dzake. Munoziva kuti muGetsemani Jesu paainamata pane paakambonamata nezvake bedzi. Baba mukombo uyu, Baba mukombo uyu. Vakomana vari kukona uyu. Jesu akaenda vari akati mukai munamate. Jesu akati
kana mukatotemba kuti mudhara aripo ndikuborova dzangwa imini tombomukai mukasamuka pane chikwata chiri kuuya mhanya panomhanya munhu manje panapo. Saka ukaona kuti pakauya vanhu vachida kubata Jesu akatiza asi Jesu pakatiza nguva siri mupureya unomhanyira nyaya dzisiri dzako unomhanyiswa nenyaya dzisiri dzako. Jesu aripo aiti mukai munamati aripo haana kuti don't worry you are covered 3 times mukai munamati. Why? Ndio pani nguva yekuti unofanirwa kuzvirovedzera pakutsvaka Mwari. Why? Nokuti munamato unoita give birth kuzvinhu zviri spiritual kuti zvive tangible. Unoita kuti ugone kunhonga musoro wedemo riri kuflota. But hama dzangu musoro wedemo waiflota wanga usina kuchinja weight. Ndo munana waMwari wekuti uri munhu anorema neudofo, anorema kubatsira paneche yevanhu. But Mwari ada kuti umboenda paimwe level isingawanikwe type yako. Usapanike kuti Mwari akakukomborera ukapa testimony zvauri Jesu chaizvo kusafunda kwako vanoti ai wada kusimbisa kunyepo. Azviitai wazviti. Indaka 2006 ndichirwara neTB ndakaenda kuchipatara. Ndasvika doctor akatarisa ndatorwa temperature BP and everything akatarisa akaverenga kadi akati muridzi wekadhi ndiani ndikandiri pano unotofamba vanhu vari mumawadzi umu unotovadarika iwe uri wese vanhu vakarara mumawadzi umu akatarisa record akati wauya nani ndikati ndega wafamba wega kuuya pano nemarecords akanyorwa panapa esa ndikati wanzi una doctor unoenda kuchechi kupi zviri panapa hazvitendere kuti urambe uchifamba vari mumawadzi unotovabhita iwe uri wese ndo pandakaziva kuti uri demo rinorema unoflota unowanikwa mulevel yekuti netype yako hawanikwe mulevel. Ticha akandifundisa pane paakadza ubereka wangu chokwadi kuti pana tsana kumakatambisa mara kutenga dziri mbudzi dzaibereka danga rikazara tsana waka musoro wakaoma mafacts avaiona pakunyora nezvaiitika. Bandasangana nemurume anonzi Jesu mazuva ndaparidza kuredio ndakafunga ticha ivavo vachiri ticha grade 2 ndakurova nyika kana kuri redio tichirwa nation yese yani grade 2 yake ndine nation unangori dofura kuzina Jesu imboremawo imboflota imbotambiremo musingawanikira type iwo wanika ukupupura kunaka kwaMwari. Hama dzangu Mwari uyu unoshamisa demo nekurema kwaro musoro wedemo wakaflota. Kuflota kunoda malosi ekuti chitange chareruka. But malosi negravity ese akasuspendwa nechinhu chinonzi anointing. Ndoda tinamate madara nhasi kuti Mwari kuzodza kwenyu ngakususpende every law inotitatisa kuroorwa, every law inotishaisa basa, every law inoninyimisa kapene visa pakufamba. Nyasha dzenyu Mwari ngadziite kuti zviitike ndigopupura kunaka kwenyu. Musoro wedemo unoramba uchirema but uchiflota. Jesu havana kuridhisa weight yake kuti agone kufamba pamvura. Anga atori munhu. Dai akaridhisa weight yake isiri miracle zvaibalansa. Chinonzi miracle zvinhu zvinenge zvisiri kubalansa zvinoshamisa. Ndo zvakatumwa naMwari manhera nhasi kuti munhu ngaarikavhe musoro wedemo rake. Kana ari akadudzwa nevanhu ngaatange kusimuka nenyasha. Hama dzangu gravity ndo yakadzikisa demo. Chakasimudza demo haisi gravity. Gravity isingade. But kune chinonzi the anointing, the grace of God. Kune nyasha dzaMwari dzekuti anosimudza marombe kubva muguruva. There is a level Mwari anoda kukusvitsa zvekuti ukaudza vanhu vanofanirwa kuramba. Kuramba kwavo ngakuve uchapupu hwekuti asi ndiMwari hakuna mumwe munhu. Testimony yandinotaura muchipingu because ndakandisataure yese. Ndine phone call yandakareceiva about 2 weeks ago ndipo munhu akandifonera. Ndikasvika kuenda kundomuona. Ndaisa message kuWhatsApp kuti mukuru ingotaurai because handikuziva ingotaurai nyaya yekuda tipedze pana WhatsApp zvanzi ayo ndangokuona chete buya. Ndazouya kuzomuona munhu iye ndakatya. Munhu mukuru kwazvo. Ndakatya. Oza kune vanhu kuti iye hadine zita rake zvake. Sado pane kugumira papa. Ndasvika ikoko ndichitya ndagara vanhu vese kwabasa kwandokuvashedzwa kwaungana boardroom. Saka ndashedza muvhangeri Muparinga ndobva ataura zvakati zvaida kutaura nezvaakaita. But ndaitanga ndiri kurota zvakatozvitora 3 days kuti ndizoti zvakaitika zvishoma. Uri dofo kudaro
urombe kana mutparidza kuroti kana kuti vapfana vada vasati vasimudzwa. Evangelism humiliate vanhu kusesa kutiona vazhinji vedu matitles they are prophets and so kunzi muvhangeri utange mufana anofundira kuparidza utanga usati wasimuka. Ndiri board meeting iyoyo havana kubvunza zvekufunda kwedu, imo mune vanhu vakafunda chete vangoti tinongoda uyu. The 4 lepers vakaunza 10 around muSamaria vanga vaine leprosy asi vakatakura good news to the city. May the anointing change every law that speaks against you. Gravity yakaita zvaakaita, varoi vakaita zvavakaita, ndinodeclare iko zvino Mwari warugare ngaakusimudze, nyasha dzaMwari ngadzikubate, nokuti ruoko rwaJehovha haruna kupfupika, nzeve yakaenda kuremerwa. Mwari anzwa kunamata nekuchema kwako. Ndinoprofita demo rakanyudzwa nevavengi, ndinoprofita business rakanyudzwa nevavengi, chipo chakatsikirirwa nevanhu. Mwari ngaakuvhurire maplatform nemasuo, sevha yaMwari ngaaise pamalight, blessing yaMwari ngaikusimudzire. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for speaking to us. Mashita nekutaka kuupenyu wedu. Imi wazuro nasi na mangwana. Demo ranga rakanyura rakadzoka rikapamara. Baba vese vakanyudzwa kubva pautano, kubva pamabusiness, kubva pamarelationships, vakarejectwa, vakaraswa. Ndiri kunamata kuna Mwari unoita zvishamiso. Iye wazuro nasi na mangwana. Mutsvene wakatendeka. Vanaringa varangariwe. Pamusangano uno ndinodana zita la Jesu. In the name of Jesus, let your people rise. Their business must rise. Whatever they do, I decree and I declare in the mighty name of Jesus. May the good Lord bless you. Thank you so much, church.